Tinokudokesai mabuja kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochina mwedzi uno waKurume. Nyasi tiri kutandira tiri muHarare uko mapasipoti matsvaya akutonetsa pokare kuburika. Izvezvi kureketa kuno nyasi kuribe vanhu vanopfuura 100 chaivo wabatsirwa zvatoita kuhwadza vazhinji. Apa chimwe chiri kuhwadza kuti zvinhu zviri kundoitiwa muHarare basi zvokuti vamwe vari kubva nzvimbo dzakaita sana Bulawayo, Victoria Falls kana kwedu Buja wanenge waribe kana pokurara wachisvika asi wotadza kupuwa kurubatsiro hwanoda. Ipapa nyasi zvatohwadza kuti kwai gurukotaro zvinoitika munyika raenda ikweyo rikagombisa kuti vanhu vese waripo wachabatsirwa asi zviribe kuitika. Ipapa pokare zviri kuhwadza kwai mumba mavanoitiramo mutsvamo kwai madonha pokare denga raoro romukati rikabva ragwira vanhu zvikatonetsa kwai kwakuwara mubodzi aidi pakaita kunyangariwa. Unosaya kuti kohokona vanhu vava vachitadza kuita zvinhu dai zvatoitiwa kana nomabhangi chaiwo zvaitoita zviri nani. Wachamisa nyasi wanga wari kulowa gweru kuSibomvu village uko waenda koita zvokuikana naMboneni Mhanduwe. Zvahwadza vazhinji asi vanhu wafara kuti wachamisa wakwanisa kusvikira nzvimbo iyi. Tinoimba kuti mweya wache uchazorora murugare. Iyo bato rawo rawachamisaro mangwana ranhadzirira kuti riende kuBulawayo kunhandare yeWhite City uko vanenge vaino rari yavo ikweyo iri kutanda nguva dzogumi dzomakuseni. Haidi vanhu waita kunhadzirira tamirira kuti tione kuti zvinenge zvitekaira sei. Nozuro kumba kwavabiti kwakasvika vanhu vanomapanga mabheura pabodzi pono matemo wakaenda kokuwadza mahobho wavo. Zvinotohwadza tiri kundoramba tichindoimba kuti wanoita ba zvokubenuka vanhu vaa kuti wakuwadzane nawabiti idi paita kunyangariwa chaiko. Bato reMDC T rasenzesa Tapera Sangweni kuti aende kudare rodzimhosva achienda koti sarudzo dzida kuitiwa mwedzi uno dzimisiwe. Ipapa zviri kutonetsa nokuti Sangweniyu ndiye mubodziwo chipangamazano uwo bato reMDC T anoringa nozvo zvinhu zvinochokuita nomutemo. Ipapa wamonzora wagotoreketa kuti ndiwo baba wamutuma kuti aite izvozvo. Kwai kuno masoja mairi aMhanduwe presidential guard akasungiwa nokuda kwokuba wakapakata pfuti. Kwai anonzi Munyaradzi Munyuki ano makore 21 pabodzi pona Shadrack Kadira ano makore 33 wakaba mari inoita zviuru 235 zvomadhora okuAmerica idi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Tinoemba kuti wamwe wavo wachabatiwa zvakadarizvi zviri kuramba zvitanika pachena kuti kumasojaku kwakuita kunetsa manje. waMhanduwe watoita kuhwadziwa aidi nozvakareketiwa nomukuru waAmerica pawakaingidzira zvirango zvoupfumizvo. Wakatonziwo waribe zvinhu zvawaita pane zvawanofanira kuti waite kuti zvirango zvibisiwe aidi paribe chisvinu. waMhanduwe watagoziva waya wanoenda koparura zvese nyasi wari kutobva kuparura makuno yano imwe society yavari kuti iyo inonzi men believed haidi paribe chisvinu. Ipapa waMhanduwe wanga wari kureketa kuti vanhu vava vanofanira kuti waite vanhu vasvinu wanoita ba zvokusikinya tukono heno kuti wachazvikona chere kana kuti wese wakundoida kuitawo sana Panganai Java. Masikati waMhanduwe wanga wari kupfupa jena kunhandare muChegutu uko wapa wapwere wachi-MP wopapfupa jena primary pabodzi pono secondary yepo makombiyuta. Tiribe kunyepiwa kuti wawapa makombiyuta mangani asi kwandonzi wapuwa makombiyuta heno peno ndizvo zvagoitiwa naMhanduwe zviya kuti makombiyuta mabodziyo anoramba achindotenderedziwa kwese. Wanhu waita
finhiwa napangana ejava wagotonyora tsamba padandemutande inonzi pachirungu petition yokuti abisiwe kubenhutsiwa kubva kuAmerica ko. Heno kuti ichabudirira chere kana kuti ichaita sei kureketa kuno kwaye vanhu watosaina petition iyi vanosvika zviuru 10 chaizvo. Toramba tichitenda wari kuita izvi. Kukwira kuri kuita zvinhu kwakutoramba kuchindoingidzira kureketa kuno kwareketiwa kuti mutengo peturu nodhiziri wakwirapo kare mwedzi uno. Peturu iri kutengesiwa $1 ribodzi rekuAmerica nomasendi 50 noribodzi, kana kuti mari yomunyika 150 nomasendi 42. Dhiziri kwairi kutengesiwa pokare $1 ribodzi rekuAmerica nomasendi 50 ribodzi, kana kuti mari yomunyika 150 nomasendi 42. Aidi pari pechisvinu wende huno heno kuti zvichaita kudini. Wari kuringa zvosarudzo zviyapo kare kumarondera East kunenge kuna Jeremiah Chiwetu woZANU-PF, Moses Mandaza woZLP, Samuel Muchekanyanga woCCC, pabodzipo naThomas Tasarire Nhamo woMDC Alliance wari kutatsurana musarudzo dzi. Tiringe zviri kuitika pasi rese. KuMalawi vanhu vari kuita zvokuratidzira kuti hurumende yachakwera yanyanya kusekererana nokutamba pabodzipo vanhu vanouori. Aidi zvakatoita kunyangariwa mufundisi Chakwera zviri kuita kuwakunda. Heno kuti wachagobvuma kuti wabweka zvarini. KuTanzania mukuru webato rinopikisa ikweyo Freeman Mbowe kwaiye atakanhuhwa mhosva nokuti wachuchisi hurumende nyasi wazondomukira kuti wachada baa zvokuenderera mberi nonyaya. Idi zvakatoita kuoma. KuDRC tafara kuti kwai kuno kambani yowaChina yanzi iribe kubhadhara mari inoita mabhiriyoni kana $2 okuAmerica, mari yomutero, nokuti yaiita zvinhu zvochimanja mubudu kuti ireke kugobhadhara maridzo. WaChina ndo waridzi womugodhi womhangura pabodzipo noCobalt kuDRC ko. Dare riri ragotoreketa kuti warufana utoti watorehwe marezinesi yawo kuti zvinhu zviite zviri nani nokuti maridzo dzanyanyitsa kuwanda. Tozvikudza izvi tiri kuramba tichitoera manja kuti wari kuzvikona. Dunhu rokumabudazuva kuAfrica kwai richagengera kuseenzesa mari ibodzi kubva mugore ra2024. Aizvi zvinotofadza. Tiri kuramba tichindoti sadhaki ringaiwo zviri kuita wamwe. Idi zvakatoita kunaka. KuRussia kwaindo kwaita waenda kopamba panobikiwa magetsi onyukiriya nyasi. Kwai panobikiwa magetsi ndipo pamuzinda mukuru unoita chekuita nonyukiriya muEurope mese. Aidi paribe chakaita kunyangariwa, paribe chakanakira chimwe, zviri kuita kuhwadza, asi tiri kundoramba tichindoimba kuti zvinoita baa kuti kugoita hondo yonyukiriya pasi rese. WaChina kwai wagoreketayo kuti nokuda kwezviri kuida kuitiwa nozvikwata zvoEPL zvokuti zvitsigirane noUkraine, iwo kuChinawo wachareka kugoburitsa zviri kuda kuitika mutambo inenge ichitambwa kubva mangwana kusvikira zuva romuvhuro. Wati iwo wari kureka izvi nokuti zvinenge zviribe kana chimiro kuti waite izvozvo nozviri kuda kuitiwa nozvikwata zvinhu. Heno kuti wachazvibvuma chere kana kuti zvichaita kudini, ticharamba takaringa. Tiri ipapo panyasi tagumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.